mumasvondo apfuura ruzhinji rwakakatyamadzwa mushure mekunge marinda ekuWarren Hills aparadzwa. Marinda anodarika 70 akaparadzwa munzvimbo yeWarren Hills, izvo zvakakatyamadza vanhu vazhinji. Mushure mekuongorora nyaya iyi, mapurisa vakasunga murume anonzi Gilbert Mukandatsamba, uyo ane makore 34 ekuberekwa nekuda kwenyaya iyi. Vamwe vana vakatoshaika vakasiya vagadzirira vabereki vavo, vari kudawo kugadzirirwa asi hakuna achazokwanisa kusvika. Ivo vachona vanoita zvematombo, vamwe vacho ndo vanogona kunge vosvika votora kairi domborere ronopoliswa patsva, vanhu votanga kutengeserwa patsva, vanhu havachade kushanda. Ini ndiri kutoshama kuti imo munomu hamugaidhiwe. Ini kugara nekugara ndaitofunga kuti kuda kumakuva kuna vanhu vanogaidha ini. Vanhu vazhinji mushure mekunzwa kuti kumarinda ekuWarren Hills mazhinji akanga aparadzwa, hama dzine vanhu vakarara mumarinda aya vakauya neuwandu hwavo kuti vazoona kuti marinda avakasiya hama dzavo akanga achiri akanaka here. Vamwe vaisvika vachiona mamwe akaparadzwa, vamwe vakasvika vachiona marinda evadikani vavo asina kuparadzwa. Vazhinji vatakataura navo vaikatyamadzwa kuti ndiani. Ipapo I think somehow vanga vatone vanhu vakatowanda, like manpower yakawanda, or maybe vanga vane something chibulldozer chinototakura, because mapwanyiro acho aiitwa mamwe ekuti unoona kuti pane chinhu chapula kudai. So I think panga pane manpower, or they were using something chinotodhonza kudai. Yeah. Vanhu vari kutaura zvakawanda-wanda, vamwe vakati pamwe ndeve matombo, vamwe vakati munhu anopenga, vamwe imimi kufungira kwenyu mungafunga kuti vakadai so ndevapi, vamwe vakati ndeve madrugs, pamwe simba rinenge rawanda. I wouldn't know zvangu kuti but zvekuti madrugs I don't think so. Munhu akaita madrugs kuzosvika pakuya kumakuva uchipwanya makuva. So for me vanhu vemadrugs I think I just like I don't think vanhu vemadrugs. And yeah, it's zvinonetsa kunyatso, for me I think handisi kunyatsonzwisisa kuti chingava chiri chii, because if it was just maybe one area but kwakawanda, even kana vari vanhu vematombo vacho vanouya vachipwanya kana vari vematombo hazvimake sense, because definitely munhu akapwanya hapana assurance yekuti vachauya kwauri specifically, because vanhu vematombo vakawandisa. So it's yeah, it's situation yekuti ainzwisisiki. I'm actually failing understand and inini personal. Vazhinji vatakataura navo vaikahadzika kuti ndiani angaite zvakadai izvi. Vamwe vachiona matombo vaiti matombo aya anorema uye anenge akaiswa zvakasimba, saka vaikahadzika kuti aidonhedzwa sei, nani pachishandiswa chii. Vamwe vaifunga kuti zvinhu zvakadai izvi zvinotoda vanhu vakawanda vanenge vaine simba nekuti matombo aya anorema. Vamwewo vachiti zvichida vanhu vanoita zvekuveza matombo vakanga vachiuya kuzoparadza zvakare. Vazhinji vaingokahadzika kuti ndiani angaite zvakadai, zvokuti kusungwa kwaita Gilbert Mukandatsamba imwe yemubvunzo ine vanhu ava ichave ichipindurwa. Aruro yenyu muri kufunga kuti pane vaida kuaba here kuenda navo? Ndo mafungira angu kuti kudai vachona vanoita zvematombo, vamwe vacho ndo vanogona kunge vosvika votora kairi domborere ronopoliswa patsva, vanhu votanga kutengeserwa patsva, vanhu havachade kushanda, havachade labor yekutanga from scratch. Saka I'm sure kuti dzogona kunge dziri mbavha asi dzine chekuiti nevanhu vanoita zvematombo izvozvizvi, but I don't know. Vekuti hamungaite vamwe vanouya kuzoita machechi kucemetery, aiwa ngaive a place which is respected, kana vanhu vangagare mucemetery, because hatizivi kuti akaita zvinhu izvi ndiani akapwanyirawo vamwe. Imi muchingofunga kufunga kwenyu muchiona mapwanyirwo aitwa, chii chauya mupfungwa dzenyu kuti mungafunga kuti ndiani angadai so? Hapana chandafunga, but ndangofunga kuti mweya werudzi wokuti munhu anosvika achipwanya, because ndasearcha after having received a message pa WhatsApp, ndobva ndasearcha pa news kuti it's about 85 tombstones. Ndikati 85, who could have done that? Achizviitirei? And chinhu chisina kunaka. Saka I think we need security
for this cemetery. Panguva yataenda kudare redzimhosva, musungwa uyu anga aamukati uye haana zvaakwanisa kutaura nesu. Hamawo dzevanhu vakaparadzirwa marinda aya vanga vasipo. Vanhu vari kutarisira kuti zvichida vachange vachiuya musi waanenge achizodzoka zvakare mudare redzimhosva musi wa16 Mei, mushure mekunge aongororwa kuti pfungwa dzake dzinonyatsoshanda here kana kuti munhu ane njere dzakarasika. Sekutaura kwakaita vamwe watakataura navo vaiti ivo vanofungira kuti zvinhu izvi zvaitwa nemunhu ane njere dzisingashandi zvakanaka, uye vachiti kunyangwe nesimba racho rinoratidza kuti munhu ane njere dzisingashande zvakanaka. Ndiri kufungidzira kuti munhu ane mental issue, ndizvo ndiri kufungidzira kuti munhu ane mental issue, because haana chaakatora, aingopwanya hapana chaakatora, saka munhu ane mental issue, saka aizimhosva yayo. What does this mean? Vana magadzirira mai enyu pekuzorora, and then the next thing munzwa kuti paitwa vandalized. Obviously zvinorwadza kuti you know you have to do it all over again. Zvinorwadza that part, yeah. But matombo at the end of the day, matombo saka anogadzirwa. Dai ngari munhu akarohwa nesimbi, it's a different story. Yeah, zvinongopa obviously kuti zvinokosta mari, but it's just matombo. So do you think it's the work of one person or it's a lot of people? What do you think? Ndofunga munhu wani. Mafungiro angu kuti munhu wani anorwara nepfungwa. Because dai ngeri mbavha yaita zviya zvokuba, but munhu anongoya pagraveyard achingopwanya, it's not who in their right senses would do that. Azvimeke kana sense. Uya kumarinda uku kuzoona parire hama dzavo vatakataura navo vakakumbira kuti nzvimbo yakadai inoda kuchengetedzwa, uye vakakumbira kuti mapurisa vaite basa rawo kuti munhu akaita zvinhu izvi kana kuti vanhu vakaita zvinhu izvi vave vanosungwa. Gilbert Mukandatsamba akauya pamberi pedzimhosva musi wemugovera, apo akanzi nemutongi wedzimhosva wemajistrate vakati ngaaende anoongororwa pfungwa uye achazenge achidzoka zvakare mudare redzimhosva musi wa16 Mei. Gilbert Mukandatsamba haana pamba paanogara panozivikanwa, zvokuti zvinonzi ari kugara mugomo imomo padhuze nemarinda eWarren Hills.